subscribe and share. Yeah, madi guys. Mukutoona ka, mukutoona. Munongo subscribe guys. Munongo just ungo back. Munongo bayo. Nekake kakadai. Noti kakadai mungo kakadai. Munongo subscribe guys. Musadaro guys. Ndimi vanhu vacho ka. Mureta sei? Oyo. Hello Sekuru. Hello urise mzukuru. Ndiri right. Tinozvikudza izvozvo kana muri right ikoko. Wanga wati kudii? Ndambotirai kukuisirai ikomi bheki hamuna kudairaka. Ndaiona komi bheki mzukuru. Ndandiri pabasa time dzacho saka wazodii? Ndazongokwereta. Chai. Oh. Okay mzukuru, taura ako zvanga uchida kutaura, mari inozopera. Alright. Ndandoda kukuudzai kuti mari yamakatumira kuti tibhadhare rendi ka. Ndakatumira vhiki yapfuura iyi. Handina kuzokwanisa kubhadhara rendi. Upu wangopera. Tatane mazuva tisina kumbodya nyama saka ndakatenga nyama saka mari yacho ida kuwedzerwa Sekuru. Ndowedzera mzukuru, shandisa yese ipere. Ndongoipedza. Mukatumira munongowedzera imwe mbijana. Munongowedzera mbijana ndobva ndatenga ringirikini mukaka. Ko mukaka woi futi? Kana ndichida kuzomwa tii kuti mwiri wangu udzirwe. Aiwe mzukuru, unenge unotopenga zvako zveshuwa. Ndipenge ini Sekuru.